kunjalo kulotshiwe zvakadaro zvakanyorwa nxa sebechumayela kana vakuparidza nxa befakaza kana vachipupura nxa besima bekhuluma kana vakamira vachitaura abazikhulumelo kwabo havazvitauriri zvavo kodwa lokhu abakufuqwa ngumoya oyingcwele. As you tarry and pray, kana ukarinda uchinamata as you look up to be filled with the Holy Spirit, kana wakatarisira kuti uzadzwe nesimba romweya mutsvene, yes, as you lift up your heart that God would endure you with power from on high. This is the promise of the Father. ichi ndicho chivimbiso chababa To a consecrated heart, kuno moyo wakazvipira, to a consecrated life, kuno upenyu hwakazvipira, God will pour out His Spirit. Amadoda lapha ezweni kune varume pano panyika abazalwa kutsha vanoberekwa kutsva bangcweliswe vacheneswe bembeswe sibili ngamandla kamoya oyingcwele vaombekwe chaizvo nesimba romweya mutsvene, banikwa izilimi zokuphimisela njengokuphimisela kukamoya oyingcwele. Nawe mini nje niwe nhasi masikati ngaletha inhliziyo enjalo ukaudza moyo wakadaro uyayehla umoya oyingcwele. Namhle mini nhasi masikati ngaba ilanga lakho ringava zuva rako lawe newe ugcwaliswe ngamandla kamoya oyingcwele. Strong.
Siyabingelelana emini izihlobo ezithandekayo sokuyisikhathi selizwi lenkosi. Manje kasikhothamise namakhanda ethu sithandaze. Thixo kaAbrahama, Thixo kaIsaka noJakobe, nansi imini oyisinika yona Nkosi yami ukuthi sizwe ilizwi lakho Baba. Sibongile ukubuthaniswa nguwe nokuphiwa ithuba ngoba konke kuvela kuThixo. Sibusise Msindisi, uvula inhliziyo yethu Baba njengoba wavuleka Lidiya lapho uPaul eshumayela Nkosi yami lithi nxa libuya izwi lakho lifumane indawo. Jehova, yelula ingalo yakho usebenze phakathi kwethu. Nkosi yami abangazalwa kautsha baphenduke ezonweni, bazalwe kutsha bangcweliswe bembeswe ngamandla, uphilise nabagulayo. Awahlulwa lutho wena Thixo wami. Sicela lokhu konke Baba ngokukholwa egameni lika Jesu Kristo minjalo kuze kube phakade. Amen. Siyabonga, siyajabula ukuthi sibuthane futhi emva kwemini. Tinotenda, tinofara kuti tiungane zvakare mushure memasikati makuru. uThixo uyasimangalisa ngezwi lakhe. Mwari vanotishamisa neshoko ravo. Ngalo usitshela zonke izinto athanda ukuthi sibe zazi. Naro shoko ravo vanotiudza zvose zvavanoda kuti tizive. Sihlobo esithandekayo, Hama inodikanwa, nxa uThixo ekhuluma, kana Mwari achitaura, bamba khona lapho. bata ipapo. Thatha uThixo ezwini lakhe. Tora Mwari mushoko ravo. Intando kaThixo siyizwa ezwini likaThixo. Kuda kwaMwari tinokunzwa mushoko raMwari. Khangela abafundi bakaJesu. Tarira vadzidzi vaJesu. Wabatshela uJesu wathi lingasuke eJerusalema. Akavaudza Jesu akati musabva paJerusarema. Sibabonile kuseni bathi bephuma besuka entabeni yemihlwathi bahle baqonda eJerusalema bayahlalela isithembiso sika Baba. Tavaona kuseni vakati vachibuda vakabva vatonanga kuJerusarema vachinomirira chivimbiso kana kuti chivimbiso chavakanga vavimbiswa naShe Jesu kuti vasangane ikoko. Bahle bamelela ngenhliziyo yonke ngokunxusa konke bakhuleke ebusuku nasemini. Vakamirira nomoyo wose nemweya yavo yose vachinyengetera masikati nousiku. Ngokuphela umuntu owenza ilizwi likaThixo uyazuza isibusiso sakhe. Bedzi kana munhu achiita kuda kwaMwari unowana nguva dzose. Nathi ke ezinsukwini zethu nanti ilizwi likaThixo asilizweni silenze. Nesuwo pamazuva edu heri shoko raMwari ngatirinzwei tiriite. Ungakhohlwa sihlobo sami ukuthi sikhuluma ngesithembiso sika Baba, umoya oyingcwele. Usakanganwa hama yangu kuti tiri kutaura pamusoro pechipikirwa chaBaba uri mweya mutsvene. uJesu Kristu weNazaretha wenyuka waya ezulwini kanti ke manje wachiya ethe uzosizembeswa ngamandla kamoya oyingcwele kungakabi izinsuku eziningi. Jesu Kristu vakasimuka vakakwidzwa kudenga vakasiya vataura kuti tichawombekwa nesimba romweya mutsvene. Manje ke asingenene ezwini likaThixo sizwe inkosi esilungisele khona namhle emini. Ngatipindei mushoko raMwari tinzwe zvatagadzirirwa naShe masikati ano. Sibuyela khona encwadini yemisebenzi chapter 1 Tinodzokera ipo paya pana mabasa vaapostoli chapter 1 verse 4 and 5. pana verse 4 na 5. Esebuthene nabo wabayala ukuba bangamuki eJerusalema basihlalele isithembiso sikayise sona enisizwile ngami. Akavarayira avungana navo kuti varege kubva Jerusalema asi vagarire chipikirwa chaBaba achiti chiya chamakanzwa kwandiri. Wayebatshelile ngaso. Akanga avaudza nezvacho. Hallelujah. Wayebazisile isithembiso sika Baba. Akanga avazivisa chipikirwa chaBaba. Verse 5. uJohane wabhaphathiza ngamanzi kodwa nina niyakubhaphathizwa ngomoya oyingcwele kungakabi izinsuku eziningi. Nokuti Johani zvirokwazvo wakabhabhatidza nemvura asi imi muchabhabhatidzwa nomweya mutsvene mazuva mazhinji asati apera. Yakubhaphathiswa ngamandla kamoya oyingcwele. Muchabhabhatidzwa nesimba romweya mutsvene. Hallelujah. Glory to God. Isithembiso sika Baba.
chipikirwa chababa. Kwabakholwayo siyafezeka igama lenkosi malibongwe. Kune vanotenda chinoitika ichi. Zita rashe ritendwe. Isithembiso lesi ngesakho ngesami. Chivimbiso ichi chipikirwa ichi ndechako ndechangu. Kubo bonke abakholwa enkosini uJesu ngokushumayelwa kwevangeli isithembiso ngesabo. Kune vose vanotenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu chipikirwa ichi ndechavo. Sasingaqalisa imhlalokho lesi sithembiso chakanga chisingatangisi zuva iloro, kodwa kwakuchiwo la ngaphambili zvakambenge zvatombotaurwa nechesure uko uJesu engakazalwa. Jesu asati aberekwa. uThixo ekhuluma ebona izinsuku eziphambili. Mwari achitaura achiona mazuva akanga ari mberi. Yebo, umoya yena lo ingcwele esebenza nabaprofeti bakaThixo. Wongu mweya iyeyu mweya mutsvene achishanda nevaprofita vaMwari. Ake simuzwe kuJoeli efuqwa ngumoya kaMlimu ekhuluma amazwi ayinqaba. Ngatimunzwei kuna Joel achisundwa nomweya waMwari achitaura mashoko anokunda. Encwadini kaJoeli chapter 2. Kuna Joel chapter 2. Sonke masinyane sifike kuJoel chapter 2. Tose nokukasika tisvike pana Joel chapter 2. Sifunde ku verse 23. Tidzidze pa verse 23. Jabulani ngakho bantwana baseZiyoni, nethabe kuJehova uThixo wenu, ngokuba uninikile imvula eyandulelayo ngokuhle, futhi uyakunehlisela imvula eyandulelayo nemvula elandelayo ngenyanga yokuqala. Verse 23. Chapter 2 verse 23. Naizvozvo farai imi vana veZioni, mufarisise muna Jehovha Mwari wenyu, nokuti unokupai mudzidzisi wokururama, uye unokunisirai mvura yokutanga nemvura inotevera. Hallelujah. Nomwedzi wokutanga. Jabulani ngakho bantwana baseZiyoni, nethabe kuJehova uThixo wenu. Naizvozvo farai imi vana veZiyoni, mufarisise kuna Jehovha Mwari wenyu, ngokuba uninikile imvula eyandulelayo ngokuhle, futhi uyakunehlisela imvula ilandelayo nemvula elandelayo ngenyanga yokuqala. nokuti unokupai mudzidzisi wokururama. Amen. Uye unokunisirai mvura yokutanga nemvura yokutevera. Nansi isithembiso khonale kuTestament elidala. Echi chivimbiso kuTestamenti rekare. Lalela ukuthi umoya kaMlimu lo, haleluya, umoya oyingcwele lo uJesu akhuluma ngaye, ukhulume ngale kokuzalwa kukaJesu lapha emhlabeni esebenza lo mprofeti lo uJoel. Tarira uyu mweya mutsvene wari kushanda naye, uyu mweya mutsvene uri kushanda naye kuna Joel uko sure ku Old Testament uko, ndiwo uyu mweya mutsvene wari kushanda maari. Ukhuluma ngemvula ayithembisayo. Haleluya. Ari kutaura nezvemvura yaakavimbisa. Imvula le Mvura iyi uthi uzayehlisela kubantwana babantu igama lenkosi malibongwe. unoti uchayiburutsira kuvana vevanhu. Uthi ke abantu laba abathenjiswa imvula le mabethabe, Unoti vanhu ivava vari kuvimbiswa mvura ngavafare, bajabule laba bantu. vafarisise ivava vanhu. Lina bantwana beZiyoni lina, Imi vana veZiyoni, jabulani. farai. Nansi isithembiso bazalwane, Echi chipikirwa vadikani. imvula eyandulelayo, Mvura yokutanga, imvula yokuqala mvura yokutanga nemvula elandelayo. nemvura inotevera. Elandelayo Inotevera iza kuza ngenyanga yokuqala. ichauya nomwedzi wokutanga. Uyakhumbula kuhlatshwa iPhasika? Unorangarira here kuchibayiwa Paseka? uThixo khumbula abantwana bakwaIsrayeli Mwari besizweni leGibhite. Mwari achirangarira vana vaIsraeri vari munyika yeGibhita. Phasika lahlatshwa ngenyanga yokuqala, brother. Paseka yakabayiwa nomwedzi wokutanga mdikani. Inyanga yabo uThixo wathi ngeyokuqala. Mwedzi wavo Mwari vakauti ndewokutanga. Inyanga uAbhibhi.
mwedzi wa Abibi. kuthiwa imvula lapha Zvanzi mvura apa iza kufika ngenyanga yokuqala. ichasvika nemwedzi wokutanga. Hallelujah. Glory to God. Isithembiso sikababa. Chivimbiso chababa. Hallelujah. Amen. uThixo nguyizolo nanamhla naphakade. Mwari ndiye zuro nanhasi nokusingaperi. akuthembisayo uyakufeza igama lenkosi malibonga. Zvakavimbisa unozviita zita rashe ritendwe. umoya kaThixo esebenza lo Joel wamvulela ikhetheni wabona wadabula iminyaka ephambi kwakhe wayibona imvula yokuqala isehlela phakathi kwabantwana bakaThixo. Mweya waMwari uchishanda naJoeri wakamubvarurira keteni. Yeah. Akaona zvakanga zviri mberi uko. Akaratidzwa zvemvura yokutanga. wayibona imvula yokuqala, Akaiona mvura yekutanga. wayibona iPentecost. Hallelujah. Akaiona Pentecost. isehlela phezu kwabakhulekayo. Ichiburukira pamusoro pevainyengetera. igama lenkosi malibongwe. Unotenda. uthi nxa ekhuluma lapha Unoti iye achitaura uthi panapa. bantwana beziyoni lina Unoti imi vana veZioni. jabulani Farai. thokozani Mufarisise. ya bhekelani lokhu Tarisira izvi. kule mvula ebuyayo. Kune mvura inobuya. imvula yokuqala Mvura yokutanga. izafika, Ichasvika. emva kwayo Mushure mayo. kuzabuya yesibili. Kuchave yechipiri. xa isifikile yona Kana yasvika iyo. ifika ngenyanga yokuqala. Inosvika nomwedzi wokutanga. igama lenkosi malibongwe. Zita rashe ngaritendwe. akuzwe sihlobo sami Imbonzwa hama yangu. xa eqhubeka kuvesi 28 Kana achipfuurira mberi paverse 28. kuya kuthi emva ke ngothela umoya wami phezu kwenyama yonke, amadodana enu namadodakazi enu ayakwazisa, abadala benu bayakuphupha amaphupho, namadoda amatsha enu abone izibonakaliso. Futhi ngothela umoya wami phezu kwezincekukazi ngaleyo mihla. Hallelujah. Verse 28 na 29. Zvino shure kwaizvozvo ndichadurura mweya wangu pamusoro penyama yose, navanakomana venyu navanasikana venyu vachaprofita. Vatana venyu vacharota hope. Namajaya enyu achavona zviratidzo. Ndichadururavo mweya wangu pamusoro pavaranda napamusoro pavashandiri namazuva iwayo. ngothela umoya wami utsho uJehova Ndichadururira mweya wangu phezu kwenyama yonke, taura Jehova pamusoro penyama yose. amadodana enu namadodakazi enu ayakwazisa. Vanakomana venyu navanasikana venyu vachaprofita. Haleluya. abadala benu bophupha amaphupho, Vatana venyu vacharota hope. namadoda amatsha enu abone izibonakaliso. Navarume vachaona zviratidzo. uyakuzwa lokhu? Unozvinzwa izvi? umoya kamlimu Mweya waMwari uphezu kukaJoeli uri pamusoro paJoeri. umtshela ngendaba lezi Ari kumuudza nezvenyaya idzi. uJesu atshela abafundi bakhe ngazo. Jesu zvaakaudza vadzidzi nadzo. uyabona umoya kamlimu? Unoona mweya waMwari. awuzwe sihlobo sami, Imbonzwa hama yangu. inkonzo yevangeli Shumiro yevhangeri iholwa ngumoya kaThixo. inotungamirirwa nomweya Angena waMwari. ukuqhawulana kwetestamente elidala netestamente elitsha. Tarisa kubatana chishanu kwetestamenti rekare netestamenti idzva. uThixo munye, Mwari mumwe. umoya wakaThixo munye, Mweya waMwari mumwe. ivangeli yilo, Vhangeri ndiro. ilizwi yilo, Shoko ndiro. uJesu nguye. Jesu ndiye. nangu ekhuluma, Hoyo achitaura. wakukhuluma endulo, Akazvitaura kare uko. indodana kaThixo ikukhuluma sifikile, Mwanakomana waMwari ari kuzvitaura asvika. athi nxa esehamba Oti kana achifambapo esebuyela ezulwini achidzokera kudenga. eseqeda ukubatshela ngezindaba zombuso kaThixo Apedza kuvaudza nezvenhau dzoushe bwaMwari. uyabatshela haleluya ngemvula yokuqala. Unovaudza nezvemvura yokutanga. imvula yokuqala Mvura yokutanga. yiPentecost. Haleluya. IPentecost. ukwehla kukamoya oyingcwele, kuburuka kwamoya mutsvene achiburukira pamusoro pevanhu ava, Ehlela phezu kwabantu laba. ebatshela uJesu Achivaudza Jesu. wathi ke Akachitiye. hlalani lapha
garai pana. uJohane wabhabhatiza ngamanzi Johana kabhabhatiza nemvula. kodwa lina Asi imi liyakwamukela umoya oyingcwele lina muchagamuchira mweya mutsvene imi. umoya nxa usufike phezukwenu Kana wasvika pamusoro penyu lizakwazi muchaziva ngoba lizagcwala amandla avele ezulwini nokuti muchazara nesimba rinobva kudenga. nansi isithembiso lesi Hechi chivimbiso. imvula yokuqala Mvura yekutanga yafika ngepentekoste yakasvika nepentekoste njengokutsho kombhalo sokutaura korugwaro. imvula yesibili Mvura yechipiri. lalela mhlobo wami Teerera hama yangu. umoya oyingcwele seyehlile Mweya mutsvene aburuka ngemvula yokuqala nemvura yokutanga ngosuku lwepentekoste nezuva repentekoste. babe ndawonye nganhliziyonye Vakanga vakaungana nzvimbo imwe nomoyo wehla mumwe. umoya ongcwele Kukaburuka mweya mutsvene. kwaba imvula yokuqala Ikava mvura yokutanga. umbhalo wagcwaliseka Rugwaro rukazadzikiswa. asuka abaprofeti bayachumayela Vakasimuka vaprofita vakanoparidza. abafundi benkosi bagcwala ilizwe lonke bashumayela Vadzidzi vashe vakazara nyika yose vakaparidza. iminyaka yahamba Makore akafamba. izizukulwane zadlula Zvizukuru zvikapfuura. bavuka ezinye ezintsha Kukamuka vamwe vatsva. kodwa indaba lokhu ifanana Asi nyaya yakangofanana. ujesu echunyayelwa Jesu achiparidzwa. ivhangeli lihamba Vhangeri richifamba. kuthe ngo-1906 Negore ra1906 ngenyanga ka-april mumwedzi waApril ku-azusa street kuna Azusa Street wehla umoya oyingcwele ukaburuka Hallelujah. mweya mutsvene. njengalokhu akwenza ngepentekosti Sezvo akaita zuva repentekosti kuchumayela indoda okuthiwa nguWilliam Seymour kuchiparidza murume ainzi William Seymour. indoda emnyama Murume wechitema echumayeza abantu uzalo olutsha lweqiniso achiparidza vanhu kuberekwa kutsva kwezvokwadi njengokutsho kombhalo sokutaura kworugwaro. abantu bephinda ukuzalwa Vanhu vachibva vatanga kuberekwa kutsva ngegazi likajesu wenazaretha neropa raJesu weNazareta. washumayela ngobungcwele besiminya Akaparidza nezvoutsvene hwazvokwadi. okuyisinyathelo sesibili Chiri chinhanho chechipiri. ukusitshunwa kwempande yesono Kudzurwa kwomudzi wechitema. lalela sihlobo sami Teerera hama yangu. kwenzeke okwatshiwo embhalweni ngensuku zenkosi ujesu Zvakaitika zvakataurwa norugwaro Hallelujah. pamazuva ashe wedu Jesu. bathe bezinikela Vakati vazvipira bekhuluma ngendaba lezi vachitaura pamusoro penhau idzi bazehlukanisa vakazvitsaura. bangena endlini ethile Vakapinda muimba yakati kuti bathandaza vakanamata. abazelwe kutsha Vakaberekwa kutsva. abangcwelisiweyo Vakacheneswa. impilo ihlanzekile Upenyu hwakachena. basebesenza okulotshwe ebhayibhilini Vakachiita zvakanyorwa mubhaibheri. bahlangana Vakasangana. bababanye ngenhliziyo Vakava vamwe nomwoyo. banxusa Vakakumbira. bakhuleka Vakanyengetera. haleluya Glory to God. izulu Denga lezwa umthandazo wabo rikanzwa munamato wavo. lesi sinyathelo sesithathu lesi Ichi chinhanho chechitatu ichi. ukugcwaliswa ngamandla aphezulu Kuzadzwa nesimba rokudenga. kwenzeka Zvikaitika. besemthandazweni Vari pamunamato. bezinikele Vakazvipira. wehla umoya Mweya oyingcwele mutsvene akaburuka. haleluya Glory to God. kwenzeka okwenzeka endlini yaphezulu ngosuku lwepentekoste Zvikaitika zvakaitika kuimba yekumusoro pazuva repentekoste. and that marks imvula yesibili Izvozvo zvichireva mvura yechipiri. yanetha ke ngo-1906 Yakanaya ke negore ra1906 ku-azusa street lapha pana Azusa Street wehla paya. umoya oyingcwele Mweya mutsvene akaburuka. kusukela lapho Kubva ipapo bakhuluma ngezilimi ezintsha vakataura nendimi itsva njengokunikwa bakunikwa ngumoya kathixo sezvavakapiwa nomweya kureva. njengalokho okwenziwa kubapostoli Sezvazvakaita kuvapostori. imvula yesibili Mvura yechipiri. thina ke Isu haleluya Glory to God. siphakathi kwemvula yesibili tiri mukati memvura yechipiri. amen Oh. umoya oyingcwele utheliwe emhlabeni Mweya mutsvene vakadirwa phezu panyika kwabakhulekayo pamusoro pevanonyengetera. lalela uzwe esihlobo esithandekayo Teerera unzwe hama yangu. kulamadoda lapha ezweni Kune varume pano abazalwa panyika kutsha vanoberekwa kutsva bangcweliswe vacheneswe bembeswe sibili ngamandla kamoya oyingcwele vaombekwe chaizvo nesimba romweya mutsvene banikwa izilimi zokuphimisela njengokuphimisela kukamoya oyingcwele
oyingcwele vapiwe rurimi rwokududzira sokutaurwa kwomweya mutsvene, banikwa amandla ke vapiwe simba ukuba babe ngufakazi walezi zindaba. kuti vave zvapupu zvenyaya idzi. Kunjalo kulotshiwe Zvakadaro zvakanyorwa nxa sebechumayela, kana vakuparidza nxa befakaza, kana vachipupura nxa besima kana bekhuluma, vakamira vachitaura abazikhulumelo kwabo, havazvitauriri zvavo, kodwa lokho abakufuqwa ngumoya oyingcwele asi izvo zvavanosundwa Hallelujah. nomweya ngenxa mutsvene yemvula yesibili. nokuda kwemvura yechipiri. Isithembiso sikaJoeli Chivimbiso chaJoeli ngesakho, ndechako, isithembiso sikaJoeli chivimbiso chaJoeli jaha ngesakho, iwe jaya ndechako, isithembiso sikaJoeli chivimbiso chaJoeli ngesakho ntombi yakithi. ndechako, iwe mhandara yekwedu, Claim it zvitore ngesakho. ndechako. Imfanelo yakhona, Zvakakufanira izvozvo, imfanelo yakhona zvinodikanwa pazviri impilo yengcwele. upenyu hutsvene. Uyafuna ukugcwaliswa ngumoya oyingcwele, Unoda kuzadzwa nomweya mutsvene, zalwa kutsha ngokweBhayibhili, berekwa kutsva nezvebhaibheri, ngcweliswa ngokweBhayibhili, ucheneswe nezvebhaibheri, uphila impilo engcwele urarame upenyu hutsvene ebusuku nasemini. masikati nousiku. uThixo uza kugcwaliswa ngumoya oyingcwele, Mwari achakuzadza nemweya mutsvene, ngoba isithembiso ngesakho ngesami. nokuti chivimbiso ndechako ndechangu. uThixo ukhona, Mwari aripo, uJesu ukhona, Jesu aripo, moya ongcwele ukhona. mweya mutsvene aripo. Namhle kuseni Nasi mangwanani ugcwalise abanye, namhle kuseni. azadza vamwe, nasi makuseni Oh, igama lenkosi Glory to malibongwe. God. Waqinisa ilizwi walifakazela akasimbisa shoko nokuripupurira ngokwehlela phezu kwempilo elungisiweyo yangcweliswa yehlukanisela uJesu. nokuburukira pamusoro poupenyu Glory to hwakazvitsaura, hwakatsaurika, hwakagadzirirwa ishe Oh, Jesu. nawe mini nje Newe nhasi masikati ngaletha inhliziyo enjalo ukaudza moyo wakadaro, uyayehla umoya oyingcwele mweya phezu kwakho. mutsvene anoburuka. Namhle mini Nhasi masikati ngaba ilanga lakho ringava zuva rako, lawe newe ugcwaliswe ngamandla kamoya oyingcwele. uzadzwe nesimba romweya mutsvene. Yes, my brother, Bongo, brother. you can be filled with power from on high. unogona kuzadzwa nesimba rinobva kumusoro. This is the promise of the Father. Ichi ndicho chivimbiso chababa, To a consecrated heart, kuno moyo wakazvipira, to a consecrated life, kuno upenyu hwakazvipira. God will pour out His Spirit. Mwari achadira mweya wake, He has promised it. akazvivimbisa, He will do it. achazviita. God is faithful. Mwari akatendeka, Is looking for people ari kutarisa who vanhu will pay the price. vachaisa muripo. What is the price? Ko muripo wacho It chinyi? is total consecration. Muripo wacho kuzvipira. Yes, my brother, a total surrender of oneself to the Lord. Muripo wacho kusarenda zvose kuna She, Laying your all on the altar. kuradzika nokuvanzarika zvose paatari, Giving your life over to the altar kupa upenyu hwako kuatari, without any reservations. pasina kana chimwe chakavigiridzwa. God honors such a sacrifice. Mwari anotarisa Hallelujah. kuzvipira kwakadaro. As you tarry and pray, kana ukarinda uchinamata, as you look up to be filled with the Holy Spirit, kana wakatarisira kuti uzadzwe nesimba romweya mutsvene, yes, as you lift up your heart, that God would endure you with power from on high. paunongosimudzira mweya wako nomwoyo wako uchazadzwa nesimba rinobva God kudenga. will do it. Mwari The vachazviita. Holy Spirit will come down upon that consecrated life. Mweya mutsvene achauya akazadza pamwoyo iwoyo mpira, He will fill you up. achakuzadza He will iwe, give you power for service. achakupa simba He will rokupupura, give you power to testify. achakupa simba rokupupura, He will give you power to preach the gospel. achakupa simba rokuparidza vhangeri, He will give you power to tell the world about the saving grace of our Lord Jesus Christ. achakupa simba rokuti udze nyika pamusoro pesimba iri My rokuponesa. brother, you can't do it out of your own means. Haungazviiti iwe nokuda kwako You iwe, can't do it out of your own power. haungazviiti zvichibva pasimba rako iwe. No human power can do these things. Hakuna simba rechivanhu rinogona kuzviita You izvi. need the power from on high. Unoda simba Glory to rinobva God. kudenga. You need an endowment of the Holy Ghost. Unoda kuzadzwa nesimba romweya Yes, mutsvene. He will fill you up with the Holy Ghost and with fire.
achakuzadza Glory to nesimba romweya God. mutsvene nomoto. God this afternoon is looking for hearts that are yearning for this. Nhasi masikati Mwari akatarisira moyo inozvipira inozvida izvi. God is looking for a young man. Mwari akatarisira kune jaya. God is looking for a young girl. Mwari akatarisira kune mhandara. He's looking for a man, a woman. Ari kutarisa kumurume kana mukadzi. Whosoever is consecrated to the Lord. Ani zvake ari kuzviswededza kuna Mwari. This afternoon, Nhasi masikati you will receive the power from on high, and He will fill you up. ati uchagamuchira simba Oh, rinobva hallelujah. kudenga rigokuzadza. The promise is yours. Chivimbiso ndechako. The promise is yours. Chivimbiso ndechako. The promise is yours. Chivimbiso ndechako. Faithful is He that has promised. Wakatendeka uyo akavimbisa. He will do it. Achazviita. Are you there? Uripo here? Are you there? Uripo Are here? you willing? Uri kuda here? Are you giving yourself over? Uri kuzvipa here kwaari? He will do it Achazviita. because He has promised it. Nokuti akavimbisa. Glory to God. Amen. This afternoon, Masikati ano. if you will give yourself to the Lord, Kana ungazvipa kuna She. this afternoon, Nhasi if you will masikati. surrender your life to the Lord, Kana ukasarenda upenyu kuna Mwari. this afternoon, Nhasi if you masikati. say, Lord, here am I, Ukati Ishe wangu tiri He pano. will fill you up. Achakuzadza. He will endure you with power from on high. Achadira simba rake rinobva kumusoro Read mauri. this verse with me. Verenga vhesi iri. In the book of St. Luke chapter 11. Kuna Luka chapter 11. Glory to God. Amen. St. Luke chapter 11. Kuna Luka chapter 11. Hallelujah. Glory to God. Verse 13. Verse 13. If ye then, being evil, know how to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask Him? Naizvozvo kana imi makaipa muchiziva kupa vana venyu zvipo zvakanaka, Baba venyu vari kudenga vachapa zvikuru sei mweya mutsvene vanokumbira kwaari. This verse Iri vhesi iri shows us that God is ready to do it. rinotiratidza kuti Mwari akazvimisira kuita. God is able to give you. Mwari anogona kukupa. All you need to do, my brother, Chaunongoda kuita chete this very moment, nenguva iyo inoyi is to lift your cup kusimudzira and let the Master fill you up. Hallelujah. uchimirira iye muridzi Yes, man. azadze. Lift your heart up to the Lord. Simudzira moyo wako Amen. kuna She. Expect to receive the promise of the Father. Tarisira kugamuchira chivimbiso kubva kuna Baba. The Lord is willing. Baba vari kuda, Mwari vari kuda. He's saying, if you can give good gifts to your children, Vanoti ivo kana imi makaipa muchigona kupa vana venyu zvipo zvakanaka, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask Him? 13. muchiziva kupa vana venyu zvipo zvakanaka, Baba venyu vari kudenga vachapa zvikuru sei mweya mutsvene vanokumbira kwaari. Those that will ask this afternoon, Vanokumbira nhasi masikati. yes, God will give it to you. Mwari achapa kwauri iwe The unokumbira. promise is yours. Chivimbiso ndechako. If you can give your child whatever he or she asks, Kana iwe uchigona kupa mwana wako chero chaanokumbira, how much more zvakadini iwe? God who is in heaven? Zvakadini Mwari vari kudenga? He is definitely going to give them who will ask the Holy Spirit from Him. Ivo vanogona kupa zviro kwazvo kune vanokumbira vachapa mweya wavo mutsvene. God is ready. Mwari vakazvimisira. Everything is ready. Zvose zvamirira. God is ready. Jesu Mwari He vamirira. can fill you up now. Anogona kukuzadza iye Glory zvino. to God. The promise is yours. Chivimbiso ndechako. The promise is now. Chivimbiso ndechaiye zvino. The promise can be received immediately. Chivimbiso ichi chinogona kugamuchirika iye zvino. All those whose hearts are yearning for this, Kune vose vane moyo iri kutakwairira izvi. those that are craving for the filling of the
Holy Spirit. ivava vose vari Hallelujah. kutakwairira nokudakwairira mweya wa Mwari Ask from God. vanokumbira kuna Mwari. Ask from God. Kumbirai kuna Mwari. Ask this very moment. Kumbirai iye zvino. God will fill you up with the Holy Spirit. Mwari achakuzadza nesimba romweya mutsvene. Yes, my brother, he'll give you power from on high. Wangu mudikani wangu uchapiwa simba rinobva He kudenga. will baptize you with the Holy Spirit and with fire. Achakuombeka nemweya mutsvene nomoto. And you will be a wonderful soldier of the cross. Uchava musoja Hallelujah. wakasimba womuchinjikwa. Yes, you will transverse this world, telling the world about the saving grace of our Lord Jesus Christ. Wangu uchafamba uchazivisa nyika uchivaudza nezvokunaka kweshumiro iyi yaJesu He Kristu. will give you power for service. Achakupa simba reshumiro iyi. You will work for him Uchamushandira without being pushed. pasina nokusunda kana kukumanikidza. But Asi you will be encouraged by this power from on high. Hallelujah. uchakuchidzirwa nesimba rinobva kudenga. Preacher, Iwe muparidzi are you filled with the Holy Spirit? wakazadzwa here nemweya mutsvene. You choir member, Iwe muimbi are you filled with the Holy Spirit? wakazadzwa here nemweya mutsvene. My deacon brother, Ko iwe mudhikoni wangu are you filled with the Holy Spirit? wakazadzwa here nemweya mutsvene. My brother and sister, Ko iwe bhudhi nasisi young man, iwe are you filled with this power from on high? wakazadzwa here nesimba iri rinobva kudenga. The promise is here Chivimbiso chiri to pano all those that will ask. kunavo vose vachakumbira. God will fill you up Mwari with vachakuzadzai the power of the Holy Spirit. nesimba romweya mutsvene. You shall be witnesses of the Lord. Muchava zvapupu zvashe. The apostles were told that from Judea, Vaapostoli vakaudzwa kubva kujudhiya. yes, they will start and begin in Jerusalem, Hongu vakavamba pajerusarema even in Judea nemujudhiya and Samaria, nemusamariya up to the uttermost part of the world. kusvikira kumugumo wenyika. What will propel them is the power that will fill them when the Holy Spirit lands or takes aboard in their hearts. chaizovasunda ndechemweya mutsvene kana uchinge watora nzvimbo mukati mavo ndo chaizovasunda kuti vataure zvavaifanira kuti vaite. Whatever they will preach, Zvose zvavaizoparidza, whatever they will teach, zvose zvavaizodzidzisa, they won't teach men's dogmas, havaizombodzodzisa zvinhu zvevanhu not theories made by men, no. kana dzidzo yakaitwa nevanhu kwete. But all those that are filled with the Holy Spirit Asi vose vakazadzwa nesimba romweya are mutsvene going to preach as they are inspired by the Holy Spirit. vachanoparidza zvavanenge vachifemerwa nomweya mutsvene kuti vaparidze. Oh yes, my brother, Hongu mudikani wangu, the world needs inspired sermons. nyika inoda Glory to shumiro God. dzakafemerwa nomweya mutsvene. The world is looking for inspired teachings. Nyika yakatarisa inoda kunzwa zvakafuridzirwa nomweya mutsvene nedzidziso dzacho. The dying world is looking not for a learned preacher, not for a graduated preacher, no, but a spirit-filled preacher, a preacher who is endued with power from on high. Nyika nokufa Glory to kwayo God. ichifa kudai haisi kutarisa muparidzi akadzidza, haisi kutarisa muparidzi ane njere dzake, iri kutarisa munhu akazadzwa nesimba rinobva kudenga. Listen, my brother, Inzwa hama, a college cannot produce a spirit-filled preacher. mukoleji hakubude munhu akazadzwa nesimba romweya mutsvene. Seminaries do not produce spirit-filled preachers. Misangano kana kuti masemina ekudzidzisana zvinhu hapabude muparidzi akazadzwa nesimba. But Asi whosoever is born again, sanctified, and has a clean life, and will be filled with the power from on high, yes, he will preach inspired sermons that are coming direct from the throne of grace. asi ani nani zvake anenge aberekwa kutsva akacheneswa unozozadzwa nesimba romweya
mutsvene wakadaro iyeye ndiye anoparidza mbaridzo dzakazadzwa nesimba romweya mutsvene wokumusoro. You need the Holy Spirit. Unoda mweya mutsvene. You need the filling of the Holy Spirit. Unoda kuzadzwa nesimba romweya The mutsvene. promise is here. Chivimbiso chiri pana. If you will ask the Father, Kana ukakumbira kuna Baba, He is more than willing ivo vanoda to fill you up. kuti vakuzadze. He is ready. Vakamirira izvozvo. The promise is there. Chivimbiso You chiripo. can be filled this very afternoon. Unogona kuzadzwa Glory to zvino God. masikati ano. Before the end of this service, Shumiro inosati yapera. He can fill you up Anogona kukuzadza. as long as you lift up your heart to the Lord. Bedzi kana uchinge Hallelujah. wasimudzira moyo wako kuna She. And your life is burning on the altar. Noupenyu hwako huchipfuta paatari. Present it to Him. Huise kwaari. A holy sacrifice, a living sacrifice. Zviise uri muviri wakati mutsvene usina vara usina chakadaro Without reservations. pasina kana chokuvanzaridza. As your life burns at that altar. Kana Glory to God. upenyu hwako huchipfungana Hallelujah. huchipfuta huri Yes, paatari. as the fire of heaven is burning up your sacrifice. Sezvo kana Hallelujah. moto wokudenga uchipfuta uchipfutidza chipiriso ichi paatari. Yes, the sweetness of the sacrifice will ascend to the throne of glory. Kunaka Hallelujah. kwechipiriso chiri kutsva apa ichi chichasimuka chichienda Yes. pamberi paMwari apo. And God will bring down the Holy Spirit on you Mwari vachaunza mweya mutsvene pauri and fill your life with the Holy Spirit. vakozadza upenyu hwako nomweya mutsvene. It's yours, my brother. Ndezvako brother, It's yours, my sister. ndezvako hanzvadzi. Yes. Tora, Take a step, my brother. yes, tora danho. Yes. Do the extraordinary. Ita zvinopfuurikidza. Do what other people have not done. Ita zvisina Yes. kutomboitwa nevamwe. Come out from other people. Buda pakati pevamwe. Be set apart for the Lord. Zviise parutivi wakazvimisira Be Ishe. consecrated for this. Iva nokushingairira And nokutsungirira pane izvi. God will fill you up. Mwari vachakuzadza. Remember the promise? Vimba chivimbiso. Jesus said, Jesu vakati before many days pass, mushure memazuva mazhinji asati apfuura you will be filled with the power from on high. uchazadzwa nesimba rinobva kumusoro. It's your time, my brother. Inguva yako brother. Remember, Rangarira, God is ready. Mwari You can vakazvimisira. have it now. Unogona kuzwana iye zvino. Glory to God. It's yours now. Ndezvako iye zvino. Take it, Tora, receive it, gamuchira, do something. ita chimwe chinhu. This afternoon, Masikati ano, here you are. Yesu panapa. God is giving you time Mwari vari kukupa mukana. to draw a little closer to Him Kuti again. uswedere kwavari. He's willing to fill you up with the Holy Spirit. Vari kuda kukuzadza nemweya mutsvene. Are you ready? Uri ready? Wakagadzira Are you here? prepared? Wazvigadzira Are here? you giving your life to the Lord? Waisa here upenyu hwako kuna She? He is ready. Iye The wazvimisira. promise is there. Chivimbiso chiripo. The answer is already there waiting for Minduro you. iripo yakatokumirira. Don't delay it. Usanonotsa. Don't postpone it anymore. Usaite kuti zvinonoke. Glory be to God. Amen. Here is your time. Hei ino nguva yako. Here is your time. Ndiyo ino nguva yako. After this short prayer, Mushure memunamato uno. get down on your knees. Iwe pfugama nemabvi. Lift your heart up to the Lord. Simudzira moyo wako kuna She. Tell Him what you want. Muudze zvaunoda. Pour out your spirit. Durura Glory to mweya God. wako. Put yourself wholly on the altar. Zviise paatari uri mutsvene. Hallelujah. Glory to And God. let the fire from heaven come and devour that sacrifice. Rega moto unobva Hallelujah. kudenga uye umedze chipiriso ichi. And the answer will come. Ipapo mhinduro The ichauya. Holy Spirit, Mweya mutsvene. the promise of the Father, Chivimbiso will chababa. descend upon that consecrated life. Chichaburukira pamusoro pomwoyo woupenyu hwakazvipira. And you will be baptized with the Holy Spirit and with fire. Uchaombekwa nesimba romweya Glory be to mutsvene God. nomoto. It's your time now. Inguva yako iye zvino. After this short prayer, Mushure memunamato uno. all the time is given to you. Nguva yose yapiwa kwauri. Let us pray. Ngatinamatei. Dear Heavenly Father, we thank you, Lord, for this glorious promise that you have given to all of us.
You promised to pour your Spirit upon all flesh, Lord. Here we are as we get down on our knees, Lord. You know who needs it. You know which life is consecrated to you. Fill us up with your Spirit. Yes, Lord. Baptize with the Holy Spirit this afternoon. Yes, Lord. Baptize with the Holy Spirit and with fire, as it is written in your word. Father, I thank you because your promise is sure, and you have even said that you are more than willing to give whosoever will ask of you, Lord. I ask this, Lord, in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ, believing that it is done, Lord, in the name of our Lord Jesus. Amen. Let us all get down on our knees and pray.